Panguva ine pari kunzi Temba Muliswa zvinyazobuda pachena kuti this guy akanyatsotengwa ndezvigananda kuti auye achirakasha VP Constantino Chiwenga nekuelevheta zvigananda zvakaita sana kuda kwesheta gwirei. Ndisandapinda mashoko ari kuda panapa kuti Chimama achiti Temba Muliswa mother have received a brand new vehicle. Mashoko ari kushamisa vanhu panguva ine kunyange zvavo asati anyatsa kuvherifaiwa, but according to Chimama ndo mashoko ari kutaura. Ndobva subscribe or like on the bell icon. Anopinda panapa achiposta this video ramuri kuona ratesa mapictures amuri kuona iro, muchiona that old lady achitenderera awa pamwe chete nekupemera that brand new motor vehicle. Chimama anodanyira achiti Temba Muliswa's mom receiving a car. Ndo mashoko ari kuda panguva ino. Panguva ino people they are being shocked. Kuchonekwa kunzi these old people pamunoona kuti even they are finding it difficult to walk. Panguva ino vachipuwa most luxurious vehicles amuona akadai, but they are unable even to drive them. Havachatokwanisi, vanhu vatosara nemakore mashoma shoma kuti vachisiya zvepano panyika, but panguva ino vachipiwa luxurious vehicles akaita seawa. People they are even having more questions than answers kuti zviri kumboitirwa chii. Tarisai ma-state institutions, tarisai zvipatara, tarisai ma-roads, infrastructure, ma-buildings, everything is collapsing, but these guys they are just trying to bribe people vachivapa motor vehicles. Pena comment section medu mutidze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi kutonekwa kunzi aiwa zvigananda zvotenga loyalty. Pena comment section medu mutidze mafunguro enyu, so subscribe or like, chitona on the bell icon.